Mishonga yandakashandisa pamuchato webest friend yangu nekuzoparara kwakazoita imba yake ndichizomutorera murume wake. Hatisati zvedu tava nemarriage certificate nekuti pose patiri kuronga kuti tinge tichienda kunochata tiri kuda kuita muchato wekukoti pane zvimwe zviri kungoitika. So ndakatombosangana negudo mukomanashi mazuva awo atakange tichida kuenda kukoti kwamagistrate kuti tinge tichienda kunochata. Best friend yangu ari ku-UK uye zvekare murume wake ariko ku-UK vakarambana zvavo. Saka pose patoda kuti tinge tichienda kwamagistrate kana murume wangu ariko kuno kukuzimu, because nditori nepamuviri pane mashura ari kuitika sezvakaitika ipapo. Ndakatosangana negudo panzvimbo pekuti ndakange ndisina kumbotarisira kuti ndingaona gudo iroro rakandimhanyisa. Saka takaenda kun'anga because habi ava kuzviziva kuti nekuda kwekuti ndainge ndichimudawo yainge isiri mhosva yangu. Ndakamuda kubva apo pandakaudzwa nefriend yangu kuti she is now dating a guy ari ku-UK. Ndichizoona mapictures ake aiswa kuti he was a handsome gentleman. Ndakangorwadziwawo nekuda kwepast yebest friend yangu. Ndikati ingawana hana kuvimbika sei Mwari mazozviita makatendeka kumupa murume ari right kudai. So I started to text him, tikatanga kutaura ndichimudza dark secrets. Saka nyaya dzekun'anga anotodziziva, ndiye aitondikurudzira futi kuti ndige ndichienda kun'anga nekuti akange achida kuti zvose zvinge zvichizonzi bvu kubuda pachena. Makadi zvenyu mukomanashi, please post my story makavigawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Blessing uye zvekare ndiri mudzimai, ndine makore 25 years kuberekwa. Handisati ndakamboroorwa, nhumbu yandakatakura ndiye achazova mwana wangu wekutanga. Ndainge ndiine friend yangu uyo wandichati wadzanai wandainge ndichigara naye kuCape Town. Takange tichigara musame apartment block tiri tose. Kubva zvandainge ndakasvikawo muCape Town munyika yeSouth Africa, ndakashaya munhu aikwanisa kumira neni because sisi vangu vaitoda kutonditengesa, vachida kunditengesa kune imwe best friend yabankuru. Bankuru ava vainge vasati vakamboya navo kuzimu, saka yaingovawo marriage yeko kuSouth Africa. Maiguru vainge vatori nemurume wavo. Sisi vangu vaiva nemurume wavo uyo wavainge vakangosiya but vasina kupanana kupuro. Saka vaitoti pose pavanenge vachibva South Africa vachidzoka kumba vaitokwanisa kutoenda votombonogara nabankuru vataiziva vekuno kuZimbabwe. Asi kuSouth Africa vakange vaine umwe murume uyo akange asingatozvizivi kuti ainge achingotambiswawo bhora rakange risina mweya. Vaitombondiudza kuti ndiri kunyepa mazuva kuti ndine pamuviri. Bankuru ivavo vaibva vatanga kufara vachifungidzira kuti sisi she is pregnant, but dzakange dziri nhema. Vaingotsvakawo munhu anovabhadharira renti nekuti vange vachizowanawo zvokudya variko ikoko. Vakangoti vapedza kuvaka imba yavo vacheresa borehole, vakabva vati vakaonana vashayani ndokubva vasiya bankuru vaya. But vachiriko kuCape Town vaida kunditengesa because murume wavo aita zveplumbing. Saka aiwiriranawo neumwewo murume akange aine zvimari zvake, aiwirirana nevarungu vakawanda. Saka aipota achivapa zvimabasa. Saka vaida kuti kana ndikatanga kudanana naye murume iyeye then vobva vachizowana mabasa. Ndakaramba ndikati kwete, sandizvo zvandakawira kunoku. Kana yava nguva yekuti ndinge ndichizowana munhu ndichazvitsvakira ndoga. Sisi vangu vakandirova chicoward. Handina kunge ndakambofungidzira kuti mwana wamai vangu anganditamba chicoward chakadaro. Vakangochinja pokugara mushure mekunge ndabuda ndaenda kuPeace Job. Pandakazodzoka ndo pandakabva ndaona kuti sisi nemurume wavo they had already changed where they were staying. Vainge vava kutogara somewhere else. Ndakarwadziwa mukomanashi, landlord achindibvunza kuti ko uri kudani? Ndobva ndamuudza kuti ndini uya kam munin'ina wamemory, not a real name. Hamundizivi here? Landlord wacho akaita sekunge akange asingandizivi. Ainge akatotsamwa nekuda kwezvainge zvakaitwa nasisi vangu. Zvadaro mukoma, the person that took me in is my friend uyo ari ku-UK. Saka akabva anditi it is fine, unogona kuuya togara tose
takabva tachizotanga kugara tiri tose. She was a very supportive friend. Akatanga kundidzidzisawo kuti ndingatsvakawo mabasa nekumawana sei muCape Town. Ndakakwanisa kuwana basa komanashe nekuda kwake. Akataura nemurungu wake, even though murungu wake ainge asiri pakutsvaka vanhu vainge vachimushandira kurestaurant, but akanditi it is fine, unogona kuuya zvako uchishanda. Ndokutanga kushanda kwandakaita ikoko. Fast forward, friend yangu akange ari munhu wemagame, aigara achiunza maboyfriends ake nguva nenguva. Saka aitoda kutoti ndige ndichipindawo mumagame iwawo, but I was waiting for Mr. Right. Hazvino muCape Town Mr. Right aufa wakamuwana. Ndakangoramba ndakashingirira nchienda kuchechi ndichiti ndichazomuwana. Ndakazorwadziwa nenyasha dzaMwari mushure mekunge azotanga kundiratidza mapictures emurume uyo waakange achiti ainge akasangana naye on social media. Ndikati nhai Mwari, asi munombozvifambisa sei? Isusu vamwe tiri kunamata zuva nezuva. I'm even fasting. Ipapo I was on a 3-day fasting prayer. Ndichinamatira kuti Mwari vange vachindipawo murume ainge achazondiroora, a perfect husband who was a Christian like me. Saka ndakanzwa sekunge Mwari vainge vandifuratira. Ndakabva ndatanga kuzvisendera mapictures eboyfriend yake iye asingazvizivi. Ndakange ndava kuti usiku zviya kana ndava kuda kunorara ndaitoita a dangerous prayer yekuti vange vachirambana. Dangerous prayer yandainge ndichiita ndaiita nekuda kwekuti ndainge ndichiona sekunge murume uyu kana ainge achazoenderera mberi nerelationship yake nefriend yangu aikwanisa kuzorwadziswa. Saka ndaitonamata ndichiti Mwari, ndimi munoziva hunhu hwefriend yangu, itai kuti vanhu ava vange vachirambana because I don't trust my friend. Ndakazotanga kutaura neboyfriend yake apo pavakange vava kutoita mapreparations ekuti vakange vachida kuzoroorana. By then vainge vasati vakamboonana, vaingozivana pamafoni. So akabva achizoya kuCape Town. Ndakarwadziwa mukoma nyasokuona kuti he was a gentleman and Maria inge iripo. Friend yangu akabva andikoka akati ndoda kuti tinge tienda tose because vainge vachazotanga kuenda kumusha kwemaparents ake obva anobvisirwa mari. Then shortly after that vainge vachida kuita a very short small private wedding. I pretended as if I was very happy. Ndaitorwadziwa nekuda kwekuti zvinhu izvi akazviita nechimbi. Akabva ati kwandiri, ndoda kuti unge uchindibatsira nekuplana the entire wedding, bridal shower, you know. Saka ndakange ndichirwadziwa ndiine godo because she seemed to be going kuUK. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndopa ndakabva ndachizotanga kutaura nemurume wake ndikati, unombozviziva here kuti munhu uyu ane STI isingarapiki? Ndikatanga kumuratidza mamwe machats awo andaiba mufoni make. Akange achiri in the process yekurambana nedzimwe mbinga dzake dzaidanana nadzo muCape Town. Ndopa ndakabva ndachizoenda kun'anga mushure mekunge ndapiwa the go ahead yekuti ange achizozvi-exposa. Saka ndakatoenda kun'anga ndokubva ndanopiwa kamwe kamucheka kewhite kandakanzi kamucheka ikako ndaifanira kuti ndige ndichizokasonerera pagauni rake. After the wedding ndaifanira kuti ndige ndichizokabvisa. On the big day mukomana she just had a sudden panic attack ndokubva atanga kuchema. Iye achizoexplaina akati akaona umwe murume ainge akamira kumberi kwake. Murume yeye ndokubva amuudza kuti ndatumwa kuzokuuraya, asi iwe kana uchida kuramba uchirarama chitaura zvose zvawakaitira murume uyu. She then started to confess. Akakumbira ruregerero akati, I'm really sorry, I never meant to hurt you, but ndakange ndiine maboyfriends awo andainge ndichidanana nawo kubva zvatainge takasangana, but ndakatanga kumaramba one by one. Haana kuzotaura zvake zvema-STI. Hama dzemurume dzikabva dzatotanga kutomuvenga kubva dei iroro. Vakazongoenderera mberi zvavo because the guy munhu ane mwoyo wakanaka. Akangoti, I'm not going to break up with you, but eventually I knew kuti kamarriage kake
kainge kachazoparara because kainge kakamira negumbo rimwe chete. When they were in the UK, hama dzaHappy dzakambojamuka mushure mekunge adziudza kuti he had chosen me kuti ndinge ndichizova mudzimai wake. Vakati hazviite nekuti vanhu ava vakangofanana. But ameno kuti akataurawo navo kuti kudii, all of a sudden yakanga yangova makoti ndikabva ndatoiswa mufamily group mushure mekunge friend yangu yaburitswamo. Saka I know kuti vamwe venyu mucharwadziwa, muchataura zvamunenge muchinzwa kuda, muchinditi I am not a friend but I am a frenemy. Chero zvamunenge mataura munenge muchitaura zvinenge zviri pasi pemwoyo yenyu, but it does not concern me. Zvandakaita ndakazviita because I felt as if I deserved him and he deserved a faithful woman like me. I'm pregnant as we are speaking right now. Mushonga iwoyo handizivi kuti starau unonzi kudii, wakaita kuti ange achizokonfesa mhosva dzake dzose pamberi pehama dzake nepamberi pehama dzemurume wake. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma ngazvo vedu we. Saka murume iyeye akatokutendedzai kuti munge muchienda kun'anga. Yo, ya pakaipa. Ko wani zvamanga muchiti maitombova munhu aitsanya muchinamata zvakazoenda nepi. Kana kuri kunzi makanotemererwa mashave euroi ikoko kwamakaenda. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mazita haatauriki zvawo because zvaizvezvi mari yekuzoenda kumakoti mushure mekunge ndasungisiwa handina, because that is what we were told. Messages acho akazodilitiwa. Sevanhu vasingazivewo technology takashaya kuti tingarecover sei email yacho, but email takatombotumidzirwa ende vakaita mistake because vakatoshandisa email vachishandisa zita rechurch. Saka vainge vachida kuti tinge tichizviziva kuti vainge vari very serious. Nyaya iyi yakaitika ndichachinja makore ndichati makange muri mugore ra2012. Mugore iroro takange tiri pakutsvakawo chaikwanisa kuti raramisa. Ndo patakanzwa kuti kwakange kwava nevamwewo prophet vainge vachiri kusimukira. Ndo patakatanga kuenda kuchechi kwavo. Chechi yavo yakange ichiri dukusa. Tatanga kuenda kuchechi kwavo ikoko muna 2014 ndo pakazoitwa a miracle. Handisi kuti zvakaitika muna 2014 ndiri kutochinjawo makore nekuti ndinototya kutozivikanwa because of my threats atakareceiva kuma emails. Saka sezvo takange tiri vanhu vanotambudzika, I had a brother of mine. Ichi ndo chikonzero chakaita kuti tinge tichienda kuchechi ikoko because tainzwa zvichinzi kwava nevamwe prophet avo vanoziva zvavanoita. Prophet ava vari kuporesa kana zvirema, vane nzeve dzisinganzwi vari kutotanga kutonzwa, vane miromo isingatauri vava kutotanga kutotaura. So mama vangu pavakanzwa nezvayo nyaya iyoyo ndo pavakabva vachizondiudzawo ndikatotanga kutoendawo kuchechi ikoko nemurume wangu. We were even participating chechi ichikura. Saka chechi pane payakamboda kunoparara because mamiracles ndio akange achidaidza vanhu muchechi. Of course kuparidza vaiparidza, but mamiracles ndio aidana vanhu muchechi. Saka vakabva vachizoti kuna mama vangu, this was a meeting yavakaita in secret namama vangu because mama vangu semunhuwo ainge achitambura vaitozviziva kuti vakavananga vanokasika vabvuma. Saka vakabva vataura namama vangu vakati mwana wenyu uyu ndaedza kumunamatira, but shoko rabva kuna Mwari riri kuti ane a permanent physical disability, haambofi akarapika nemishonga yechivanhu kana kuti western medicine kana nemiracle inobva kuna Mwari. Saka vakabva vachizoti vaikwanisa kuzobatsira mama vangu kweupenyu hwake hwose hwehanzvadzi yangu
vachimubhadharira medical bills if she was going to agree to stage a dramatic healing during a night service. Handingatauri kuti yainzi chii because ruzhinji rwevanhu runobva rwatoziva kuti saka ndiprofeti ningi. Saka vakati ivo vainge vachazodonata a world class wheelchair yainge ichazototengwa kutobva kuAmerica. Mama vangu vakabvuma. Mushure mekunge vabvuma vakabva vachizouya kwatiri sevana ndokubva vagara nesu pasi vakati ndozvataurwa naprofet. I still remember my husband achigara pasi, ainge akatogara pabench ndokutanga kudzungudza musoro because he was very dedicated kwavari prophet ivavo. Akati mama mune shuwa kuti ndozvavataura? Vakati hongu mwanangu, ndine shuwa kuti ndozvataurwa naprofet. Saka sefamily takazobvuma because disability yebrother yangu mukoma yakange isiri yekutambwa nayo. He had a severe disability, zvaitorwadza chaizvo, and aifanira kungogara achingoenda kuchipatara nguva nenguva. Saka kuti tinge tichiwana mari takange tisingakwanisi kuwana mari. Saka as a family takangosvika pakungobvuma, even though usingadi, but unongosvika pakuzongobvuma kungoti ndozviripo. Saka tingagoita sei? Mama vangu vainge vachitoendako kuchechi ikoko vachinodzidziswa, not during ma services, patori nenguva dzekutoti kune vanhu vanenge vachitoenda vachitonotrainiwa kuti okay, now yava nguva yekuti munge muchiita zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Vanenge vachidzidziswa kumira pamberi pevanhu usingazotyi, uye zvekare kudzidziswa kutaura chaiko, nekuti kana usati wakambomira pamberi pevanhu uchinyepa unogona kana kuzongokakama. Saka vanenge vachivadzidzisa kuti kana wakamira pamberi pevanhu usazokakama, ukwanise kuzorangarira zvose izvo zvaunenge wakaudzwa. Saka mama vangu pavakazoona kuti iko zvinozvi, vakange vava munhu ainge abata metsi dzose, vakange vava kuziva manje kuti kana ndikabvunzwa zvakati ndinobva ndati zvakati, kana ndikabvunzwa zvakati ndobva ndati zvakati. Mama vangu taitovaseka nekuti taitombopota tichivadaidza. Vainge vakaudzwa kuti munomira pamberi pemira rinenge rakareba kuitira kuti musazonyara kana kuri kunzi munenge mazodaidzwa naprofeti makamira pamberi pevanhu. Saka vaitoti zviya kana kuri kunzi vakauya kumba kwangu tobva tatovagadzikira mira vobva vatanga kutaura zvose izvo zvavanenge vakadzidziswa, tichitovabvunza pretending sekunge ndisu takange titori prophet paya. So patakaona kuti mama vainge vava kuziva zvechokwadi sezvavainge vakaudzwa naprofeti, zvose vaigona kuzvipindura. Takabva tati mama munokwanisa kuzviita, but isu tiri kunzwa kutya nekutonyara chaizvo. Mama vangu vakati izvi ndiri kuzviitira kuti mwana wangu ange achikwanisa kuzowanawo ramangwana rake rakanaka. Zuva racho rakati rasvika, mama vangu vakange vakagara kwavo, brother yangu ainge akagariswawo kwake. Saka mama vangu vakabva vatanga kudaidzwa nezita, ndokubva vaenda kumberi. Mapastors ava amene vanoita sekunge vatori nechipo chaicho, because mama vangu vakange vakavaudza zita senema. Handizivi kuti vanozozvifambisa sei, because vakatotanga kutovabvunza mama kuti iwe zita rako haunzi Messi here, unonzi Messi. Senemi yako haunzi chakati here, ndambosangana newe, ndambotaura newe here before service, even before the service kune kwatakambosangana here before. Mama vangu vainge vachingoti kwete ndoke kutotanga kutoonana, but she was a participating member, we were also a participating member of that church. Saka mama vangu vakati vaprofitiwa vakabva vatanga kuchema. Takavhunduka nekuda kwekuti mama vakakwetsura imwe mhere yakatishamisa pavakanzi mune mwana wenyu uyu ndiri kuona kuti atambudzika zvisingaiti, saka ndikuda kuti ndinge ndichimunamatira
ari kwaari ikoko. Saka Prophet vakanoita sekunge vainge varasika zvishoma. Mama vakatotanga kutochema vakati, Prophet mwana wangu ari muno izvezvi muno muchechi. Akabva anzi okay, ngauye ndimunamatire. Neconfidence yavainge vainayo ipapo, takatombofungidzira kuti zvimwe kuda maybe vainge vachazonamatira brother yangu ikapora. Vakangotanga kungomubata makumbo ake, ndokubva vamuti iwe simuka ufambe. By then hana yangu yaita kurova mukomanashi, because I thought that a miracle it was going to happen, but there was no miracle that happened at home. Brother yangu handizivi kuti vakamupa drug rainge rakaita sei, because for a moment akatomboita sekunge munhu ari kufamba, but sezvo ndakange ndiri munhu ainge achitoziva chitsotsi chose icho chatainge takatoudzwa namama kuti ndo chainge chichazoitika. I did not even panic. Ipapo pandakamuona ava kuita sekunge ari kufamba, I understood kuti rakange ritori dhiri ravo ravainge vachiita. Saka vakabva vakasika vakamugama. Pakange paine mamwe maashes awo ainge aripo, awo akakasika amugama. Mushure mekunge agamwa ndokutobudwa naye, vakatoenda naye kune imwe room, zvikanzi vainge vachazopedzisa maprayers ikoko. Then there was a recorded, sort of like a recorded video. So this recorded video mukomanashi raita sekunge rakange riri video rebrother yangu achifamba. Handizivi kuti vakamanipulata sei, but zvinhu izvi zvakaitika way before AI, so I really do not understand kuti vakamanipulata sei video rakadaro kuti ange achizobuda achiita sekunge munhu ari kufamba. Saka vanhu vakatotanga worship paya, vachitopembera, vachitoparidza, vamwe vachitofara kuti a miracle had happened. Fast forward, takazoti tasangana nebrother kumba, takamubvunza kuti chishamiso chainge chaitika ainge akazviona sei. Akaseka zvake akati pane mamwe madrugs avanga vachindinwisa, so hands throughout the service ainge aine madrugs ainge achingonwiswa chete madrugs. Saka iwawo ndiwo akaita kuti asazorwadziswa ipapo pavakange vachifamba naye vachienda naye kune imwe room, because neurema hwake kana ukatomumanikidza kumutwasanudza makumbo ake anototanga kutochema. Akazototanga kutochema after a couple of days. Madrugs iwawo mushure mekunge aexpire mumuviri wake. Fast forward, Prophet vakazoti havasisina mari. Vakaita about 2 or 3 years vainge vachiita izvo zvatainge takawirirana navo kuti vainge vachazoita. But all of a sudden ndakazofonirwa namama vangu. Ndakabvunza mama ndikati, what is wrong mama? Vakabva vati kwandiri, vari kuti havasisina mari yekuti varambe vachibatsira mwana wangu vachimuendesa kuchipatara sezvavainge vachimboita before. Ndakabva ndanzwa kurwadziwa mukomanashi kusvika pari nhasi. Mushure mekunge tazotanga kusenderwa mamessages iwawo ema-threats, ndopatakazosiyana nazvo. So my brother is still alive. Ndinotonzwa kutya kana ndikateerera nyaya dzemarituals kuti kokana nerimwe ramazuva vakazongomutora, maybe vanenge vakatogara zvavo vakatomiisa mudende nechekare. Chinenge changosara ndechekuti vange vachizongomudaidza vomuisa mudende ravo iroro. Maybe vanenge vachiita zvekutoshandisa marituals. Ndiyo secret yangu yandikunza pano. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndo zvakaitika muna 2014. Hanzi ndinonzwa kurwadziwa kuti brother yangu yakashandiswa mahara. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa.
saka ndine umwe mwana uyo wandakaita neumwe mudzimai wangu. Saka mwana uyu ndakamuita nemuSouth African. Ndoda kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti kana ndikada kumugadzira ichokwadi here chekuti mwana uyu anogona kuuya kunoku kuZimbabwe. Handidi hangu kutaura zvakawanda mukoma, vanojaja munokwanisa kujaja yenyu, but I wanted my son to come to Zim. Ndakatambwa chikawadi namai vacho. Ndakange ndiine motikari dzangu 4, ndaitawo zvematenda munyika yeSouth Africa. Motikari dzandakange ndiinadzo ndainge ndiine maGD6 angu maviri, ndaiva ndiine Prado, uye zvekare ndakange ndiine Mazda CX. Motikari idzodzo mukomanhashi ndakange ndakadziisa muzita recompanies. You know, if you are a foreigner, kazhinji munyika anenge ari citizen ndiye anenge ari top director, anenge aine masigning powers. Takazononetsana because ndakadana nawo neumwe mukadzi akazvibata, then akati let us dissolve the company. Tichiri in that process ndopa akangondiudza kuti ainge atotengesa motikari dzose and ainge atotengesa mamwe maassets akawanda wanda, zvinhu zvikatoenda kuauction. Ndakamubvunza kuti ko mari yangu iripi, my share, ndokubva anditi it is still with the auction, vachazoreleasa mafunds. Saka nerimwe zuva ndakabuda ndichienda kumall. Saka ndakati ndichifamba ndiri mumall ndakaona kuti pakange paine vamwe varume avo vainge vachinditevera. Ndakashamisika because varume ivavo vakange vabva neni kure. Ndakarecognize one of the guy ainge akapfeka t-shirt yakange iri ye-white, yakange iri ye-Adidas. Saka ndava mumall ndakati ndichitarisa ndokubva ndati vanhu ava it seems as if vabva kure neni vachingonditevera. Saka ndakabva ndachizoedza kuvanzvenga but vakangoramba vari teki neni. Vakazongonondibata ndava muelevator. Ndakangoshamisika vachitopindawo muelevator ndokubva vati kwandiri, how are you bro? Umwe wacho akange atori mucolored, akataura neni nechiAfrikaans. Ndikati ndiri bo, muri sei? Ndokubva ati kwandiri, you know my bro, kana uchida upenyu hwako, it is better that you go back to your country. Ndakashamisika nazvo vachitaura zita remukadzi wangu. Ndikabva ndatoziva kutoti mukadzi ainge akandihaira mbavha idzodzo kuti dzinge dzichizondivhundutsira. Ndakati zvino ndoita sei? Ndakapfugama mukomanashi ndikavakumbira ruregerero ndikati asi hazvinei hazvo. Ndaifungidzira kuti kwakange kuri kutamba ini. Vakandiperekedza kusvika tasvika kumba, vakati pinda utore suitcase rako, kana uine mari yaunoda ukumbire kumukadzi wako. Ndapinda mumba, mukadzi aitita sekunge akange asina kana chaainge achimboziva. Ndobva ndangoti kwaari shamwari ndipowo mari nekuti ndanzi ndinge ndichibuda muno munyika zvaizvezvi nditodzokera kunyika kwangu. Akabva andipa mari yaakandipa yaainge awithdrawa yainge iri 220,000 rands. Ndo mari yandakazouya ndiinayo. Ndainge ndiri millionaire pandakange ndichiri kuSouth Africa, but pamamillions ose akangondipa 220,000 rands. Ndakauyawo kunoko ndikabva ndatengawo kamotikari kangu ndikatanga kuitawo zveIndrive nezera rangu mukomanashi. Nebasa randainge ndiinaro pandainge ndichiri kuSouth Africa ndaifamba nemotikari yandainge ndichinzwa kuda, manavhara, motikari dzakasiyana siyana, but ndakadzoka kunoku ndikatanga kuita zveIndrive, ndo zvandiri kuita pari zvinozvi. So mukomanashi, nyaya yangu ndiunzawo pano ndiyoyo. Ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu, kana kuri kunzi ndikada kuzviita, do you think kuti anogona kuuya kunoku mufana wangu, kana kuti kunenge kuri kuda kungodyirwawo zvako mari nen'anga? What do you recommend mukoma? Ndoitawo sei? Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune vakomana vanenge vakazvara nevasikana vekuSouth Africa, inguva yekuti muburitse zvinhu zvenyu munyika pashoma nepashoma musati matorerwa everything that you worked hard for. Yo, mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Haya, mukoma vedu ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndoda kuziva kuti kana ndikaita mhiko dzacho idzodzo ndinokwanisa here kuti ndinge ndichizotora mwana wangu ouya kuZimbabwe nechisimba. Munoti kudii nezvayo nyaya iyi? Ngatitaurei navo mucomment section, mukoma vedu ava.